Amen. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Amen. Vandipavo chimuti asi ndanga ndichikomborerwa nekuzeya. Vari kwamuri. Amen. Ndikati rinenge shura inenge manomano izwi richiperetera. Rakati ndiri nyenyedzi pakuda nepakusada ndichazviratidza. Rikati ndabara basa ndautsika ivhu iri. Achatsika ivhu iri ndagadza basa. Vari kwamuri. Amen. Kanzi basa iri richaverengwa. Ndaona ndasika kutaura muvadare. Ndikaona ndasika kutaura muvachechi, muvaimbiri nemupostori. Vari kwamuri. Amen. Zvikanzi handichadi munhu anomira achitaura zvemiko nemirayiro kumire mitemo rakaramba. Vari kwamuri. Amen. Handisi kuti isaparika asi raiti hazvitendeutse munhu nekuti akavhura magwaro muna Deuteronomy anogona kuzviverenga. Vari kwamuri. Amen. Saka ndaona nyenyedzi ichibukira kudaiwo, ndangwa manyukunyuku muimbiri achiseura achisekura, haana kuziva pavaipuwa rusero. Ivo vaiti vaimudare veimbiri, asi paya paine pfimbi yaiva kwabasa rakanaka. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Amen. Saka basa irori riri kuda iwewe neni wakagara pasi zuva ranhasi. Vari kwamuri. Amen. Kudaira hemeni hakuendese kudenga, kunopotsa waenda kudenga. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Asi kutaura ndo kuchaendesa kudenga. Pasuo guru pakanzi panobvunzwa tsananguro, panobvunzwa kutaura. Sokuti iro izwi rakati baba vakasika nyika nekutaura, ndiyo inonzi creator. Vakati ngapave nemunhu, munhu akavepo. Vakati chitaura, munhu akataura. Ngaachifamba, iye akafamba. Haana kuti dhanana dhanana sezviri kuita vana vedu. Raive shura. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Saka ndaona basa iro richibukira kudai, ndaona muimbiri akagarwa, ndikati zvino zvaari mudzimai tomusumudza sei? Anga ari mumweya, ari muimbe yemweya, achisokorodza zvemweya. Niye iye ngaazodya zvemweya. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Saka ndiri kuti zuva ranhasi baba Cyrus harisi svondo iyi, ichishanu. Suri kudenga kune zuva rimwe chete rinonzi shanu, rakanzi every day say Friday. Vari kwamuri. Amen. Nangwa muimba achiimba, vepakutanga vaingogara vachinamata. Indazobvunza vepakutanga vacho ndive pane vanjei, ndokuona kuti aiwa, zvakanzi baba Johani vakatouya vachinamata. Saka vepakutanga vacho vaigara vachinamata vaigara kupi? Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Amen. Izwi tiri marusapwe rakavimbisa rikati musi wechipiri tasvika shura yandakaona izwi tisati taenda kwaRusape, murota akarota bhiriji chidoni. Izwi rikati ndaona tsaona muchienda hazvina kureruka. Izwi rikati ndapa mukana, teererai shoma, musaratidzwe, mukai kana pepukai. Zvoti ndapa mukana Rusifa auye pachigaro patafura. Ndikati ah, zvino kana Rusifa akupuwa chigaro patafura, zvonzi asi ndoti kana ari patafura ndichaita basa rangu kuti nyika igoziva baba akandituma. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Ndakaona shure inini tasvika musi wechipiri, izvo harina kumirira zvanombotiita zviyamboenda kumatende nekutsaki, rakambva rawaridza rikataura shure. Vari kwamuri. Amen. Aleluya. Amen. Rikati hondo iyi waiya ndaona iyi nanzi mukaichengeta serunyararo, ndaona shura iyi. Vari kwamuri. Amen. Takatarisa nyenyedzi, takatarisira tirona, izwi raizviziva kuti tirona yazvayapfuura kune vanozotaura zvakare vachiti yaingogara ida kupfuura. Vari kwamuri. Rakasika runyararo mukati mevatendi, rakasika basa. Zvinonzi nemudzimu unoyerawo Mwari, izwi rakati ndaona umambo hwedenga, ndapiwa umambo hwedenga. Rakaimba. Vari kwamuri. Rikati ndaona ndakandirwa mwana mucheche abva kudenga, ndamugama, asi mwana mucheche uyu sura anga aine uso hutema, akaputirwa nemachira machena. Vari kwamuri. Amen. Asi chishamiso makandirwa aita, ndofunga kuti achachema, haana kuchema, asekeresa. Vari kwamuri. Amen. So ndaona varume vanomwe vabva kudenga vauya pakati penyika iyi. Vari kwamuri. Amen. Zvinonzi pane murume auya, varume vairi vauya, kune murume auya azvinonzi spiritual gene, asi kuseri kwake kwakuine murume murefu refu anga akareba, asi kuseri kwemurume kwakutaura izwi anga achindini nyenyedzi. Vari kwamuri. Amen. Akati mwana mucheche aimboonekwa makore nemazuva akarembera adzika zuva rano. Vari kwamuri. Aleluya. Amen. Saka izwi rakazvitora varume vaya vanomwe, zvandoda harawa. Ah, tikatarisa majenda ndebvu zvakaidi harawa. Ndikureva vanobata mazwi emweya. Varova more. Vakambovapfugamisa vatatu kumberi. Vana kumashure. Varova more. Ndomba pawakamunamata. Asi shura rakaitika pamunamato ndakuziya ndine dambudziko rekurasika njere so ndichifamba so kana izwi rikataura. Varova more. Haleluya. Ndakabva ndati ko varume vanomwe ava adzokerei pachivambi kana baba. Vanomwe ava vakambogadzwa kava iri tsvimbo imwe chete. Haifundi haidarika ni. Varova more. Vakapuwa tsvimbo iri sebasa nhai. Asi kwaRusapo renhunu varume vaya vakazoti ji variyo mbune vakambotumira miranzi vakazouya vega kuzopedza basa. Varova more. Haleluya. Asi chishamiso chakaitika izwi rakuvaka munamato ndakabva ndaziva kuti iri shure. Uyu murume aizi ndiri nyenyedzi akakundwa naSuperior Jean paine varume vanomwe mwana mucheche akandwa akabata mwana mucheche akambva aenda pagwanza varume vanomwe vakambva vamukoma saka aiva mbiri mazana manomwe ane makumi manomwe Ane mwenje minomwe inoyera yera. Mbiri mazana manomwe Ane makumi manomwe. Ane mwenje minomwe inoyera yera. Mbiri mazana Manomwe ane makumi manomwe. Ane mwenje minomwe inoyera yera. Amen. Ndinotenda vanobata kuimba kwedenga kana izwi richishokorodza matare. Ndokuimbwa kwakaimbwa nezwi rako vakamunamata. Varume vanomwe vakakuta izviti vakavhesi remuteuro. Varova more. Amen. Haleluya. Ndakabva ndarangarira zvakanzi kana achinge akuuya achaperekedzwa nengirozi dzose dzakamukuta kuzotonga nyika sekuda kwababa. Varova more. Asi shure randakaona ini rakaitika mwana mucheche ndiani? Ndiye Emanuere mama. Varova more. Akambva apuwa sebasa mukati mevateri. Saka une basa madzimai, mune basa madzibaba rekutakura basa. Varova more. Amen. Haleluya. Asi nyenyedzi yakapika ikati pakuda pakusada ndichazviratidza. Noona nyika yanditevera. Noona nyika ino ndaigadza umambo. Ndaigadza ushe. Varova more. Amen. Haleluya. Rekambva rati kusenge mwana mucheche. Rekambva rati kwauya hondo yewai. Varova more. Amen. Hondo yewai yakambva yauya pakati pevatendi. Asi shura rakaitika hondo yewai yakambva yashanduka nobva yaita nzou huru huru. Pamusoro penzou panga paine dundwa. Mudundwa manga muine gate ranga ririmo ranga rine mbiya ranga rine nhombo nhatu. Varova more. Amen. Asi hanzi shura renhombo nhatu ranga rine zvicherwa zvakawanda zvakazara nyika ino. Varova more. Amen. Haleluya. Amen. Asi izwi rakavimbisa kukomborera vanhu vatema. Rakavimbisa kukomborera vapostori. Ndakuya panga pachipeterwa nemusikana. Achiti kukomborerwa chii nekuti izwi rakabvunza rikati muri kuda ndikukomborere here panyama kana pamweya kana panyama nepamweya. Varova more. Rikamisa vavakamisa pamuteuro zvinonzi nongedzerai vamuri kuda. Varova more. Amen. Asi chirahwe chakaitwa nezwi rakamberi ragadza mbiya raisa dombo pakati ukave mwedzi mutete ikave tsvimbo. Varova more. Asi rakuvaka munamato rakapa umwe nhombo iya yedombo riya nobva rapa umwe mbiya nobva wamiswa nongedzera chaunoda. Varova more. Amen. Vanhu vapedza kunongedzera izwi rakati kana muchinge manongedzera wawanongedzera ndozotaura kuti wanongedzerei. Asi vanhu vapedza kunongedzera vaisa zvipeso zvikanzi rakati manongedzerei zvanzi hongu zvanzi zvakakwana. Varova more. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndati musikana anga ari pamweya akati izwi rakati ndokukomborerai panyama nepamweya munoda zvipi. Ndarangarira mhiri yegungwa vachiperetera vakomana ava. Hanzi munamato wakambovakwa. Varova more. Amen. Haleluya. Hanzi pakaiswa mbiya. Mbiya ikavakirwa munamato ikachinja kuita goridhe. Pakasungwa chipiyaniso chikaiswa parutivi. Varova more. Amen. Hanzi munoda zvipi apa pakati pembiya nemuchinjiko. Varova more. Hanzi vanga varipo vakomana vekudare vakati aishe takuzivai pari zvino imbosiyai imbosendekai muchinjiko tipei chibhandi. Hanzi ndo matauriro avakaita. Varova more. Amen. Haleluya. Amen. Vakati vapedza kupuwa zvanzi ndinotenda. Asi dai mamuri vamwe dai mabira muchinjikwa nekuti goridhe ramatora iri rabva pamuchinjiko. Varova more. Amen. Haleluya. Saka ndiri kutaura chete kubasa rakanaka. Sevasokorodzi vanga vaitaura nhau hombe ndeyekuti zvatakapiwa nemudzimu unoera waMwari chiri kuchemwa rudzi rwevanamati rubarwe pakati pedu. Varova more. Haleluya. Takambonzwa mudzimu unoera waMwari uchiti kana mozokumbira kumudzimu unoera waMwari Kana mozonamata ana baba nana amai, muchinamata munamato mangwanani, musazokumbire pfuma. Varova muri. Amen. Vanhu ava vanogona kutadza kundibata zvakanaka kuti atanga manje ada tisawane chibhari. Haisiyo nhau yandiri kutaura. Varova muri. Amen. Ndiri kuti izwi iri rakati kumbirai upenyu. Amen. Kumbirai gwara rekuziva Mwari. Varova muri. Amen. Namatirai hama dzenyu dzizive Mwari. Varova muri. Amen. Zvitatu zvandataura. Hanzi minamato iyoyo inodairwa. Mukakumbira upenyu, mukakumbira zivo nenjere dzemweya, mukakumbira rudzi rekwenyu, dzinza rekwenyu rizive Mwari, rizive Baba Johani akatumwa. Varova muri. Amen. Munamato iyoyo unodairwa kudarika zvamuri kuchemera mazuva eno. Varova muri. Amen. Haleluya. Amen. Saka izwi rakavimbisa rikati rwendo runo rusape yakasiyana. Ndakaona zvakapfumbana. Takanamatiswa nehwai. Varova muri. Amen. Kubva tichitanga muvhuro kusvika tipetere ndakaona shura hwai yaitandara pakati pevatema. Varova muri. Amen. Haleluya. Saka chakudiwa pakati pedu kuzeya zvemweya, kugara mune zvakataurwa. Varova muri. Amen. Mumwe izvozvo anogona kutanga kuti takapinda mumvura handina shanduko yandiri kuona iyi. Ah, imbopinda mumweya zvishoma mupostori. Ukapinda mumweya uchaona kuti wakabarwa patsva. Varova muri. Amen. Haleluya. Amen. Uchaona kuti waamumwe munhu waamambo nekuti zvakazoita izwi iri rakati taenda kuEpworth rikati mbiya iyi yapereterwa nechipotera tatakaiviga zvikanzi handigoni kupai pano muri vashoma ndichanokupai makawanda. Varova muri. Amen. Haleluya. Amen. Ingaitarisira kuti mbiya iyi ichaiswa muchiso munhu achidhumiswa kana dunundu munhu wese. Asi izvi rakaita zvinhu. Rakangosonyika mbiya iya mumvura. Imi hamuna kuzviona. Varova muri. Amen. Rapedza robva rakupai muchiso. Eh. Saka ndiri kuti makapuwa umambo. Asi kune zvakataurwa nezvemudzimu uneyi. Rakati simba rababa kutaura. Chakashamisa kutaura. Rakati mupostori chauchataura chinoitika. Varova muri. Amen. Haleluya. Amen. Rakavimbisa rikati rataura mazwi emudzimu uneyi. Zvinonzi vachauya nekuti vanhu vakauya mazuva akasiyana. Zvinonzi vese vauya taurai mazwi mairi matatu andakataura mune mavashongedza umambo. Amen. Varova muri. Amen. Haleluya. Amen. Ndakazonda ndikati "Ah, saka imi munofunga kuti mimi taimirwa kunzi isu vhengerei uye tiipe umambo. Aiwa. Zvainzi amai Monica makapuwa umambo. Pamunogara ipo pane dzinza renyu munovapa umambo. Mambo. Umambo hwamunovapa kutaura mazwi emweya. Vaudzei Johani akatumwa. Vaudzei izwi riri kuti kumberi kwamuri kuenda zvitendero zvese izvi zvichazarirwa. Munhu atambva anotaura kuti kutazi Roma iyo ingazarirwa. Eh, ichatozarirwa nokuti Roma ndeyapapa. Varova more. Amen. Haleluya. Amen. Kuti baba Johani vakatumirwa imbe yevanhu vatema. Sechivimbiso kumhiri gungwa baba Johani anga ari mwana waZakaria. Ndiye akaimba Zakaria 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 nongosienda. Varova more. Amen. Chirangano cheimbe yevanhu vatema. Nengwe amai vachiperetera nauye basa kuda naamai. Varova more. Nama ndati ndivape umambo zuva ranhasi. Vagone kuziva. Ko zvamunonamata panhatu imi muchipuhwa mwenje namai Maria. Mai Maria here? Ndiye Gabrieri mambo anouya akazivana. Varova more. Mwenje una Maria ndi Gabrieri mambo. Kana akuna namai ndi Gabrieri. Kana una baba ndi Gabriona mambo. Saka umambo nehushe hwevanhu vatema. Saka imai naamai mune basa guru ramuinaro. Izvi mudzimu une rakati mungataura taura munodzima ngirozi. Taurai mazwi emweya. Varova more. Amai mimbiri vanga vachiperetera amai Monica nevasadara amuinaro. Nguva yakwana yekuvaka postori. Varova more. Haleluya. Usadare haugoni kugadzwa umambo kana paimba paine imba yemutendi iri kudzudza vasingagari zvakanaka iwe uripo. Hanzi vakati vachajiwana dzitsanangura. Iwe unojiwana rudenga haupindi. Varova more. Amen. Saka tine basa ratiri kushongedza pakati pedu. Nyangwe vachishokorodza baba ava naamai ava ndivo vandideni. Varova more. Amen. Haleluya. Izwi iri ndonga vakomana vachiperetera. Hanzi rinongoramba kutaura riri pano izwi iri ngariende mamurewo ngariende muguruve ngariende maneva ndinotaura. Aiwa takanonoka. Takatojiwa nehangano ipapo. Imi maamai ndimi munotatoenda maneva ndineni tonotaura basa. Tichinamata izvi mudzimu une rakauya. Pana amai vakauya tichinamata vanga vaine mimba yanga yaine mwedzi minomwe asi vakachema vakati akutodzingwa mumba sokuti mudzibaba ari kuda mukomana ini mimba yangu mbereko yangu chete inongobereka vasikana chete saka tenzi ndoitei. Varova mori Amen. vakapfugamisa mudare akati ndozviita here. Mwari, mbotipaiwo rudo pakati pedu nemwoyo wokupa. Zvakatirova nechirawo. Zvinonzi nemagemenzi mangani? Ndikandine mana, anditora matatu. Kune vasitori navana akaboka boka. Kusane rimwe chete. Varova mori. Amen. Haleluya. Amen. Ndakabva ndaziva ndozvaakaita mhiri yegungwa futi. Abvunzwa nemupfumi, nhai rabhi mutsvene, ndingaitewo sei ndipinde umambo hwauri kutaura uhu? Kana ndinotenda, ndinotengesa zvose zvauinazvo upe kuvarombo unditevere. Zvonzi zviri nyore kuti ngamera ipinde paburi retsono pane kuti mupfumi apinde. Hazvaireva kuti musapfume. Chaive chirahwe choda kurapanurwa kuti mukati gare gare amai Monica kana mukaona munext door wenyu mwana asina chekudya mupei. Ah, ndatipa next door compost. Aleluya. Saka ndiro basa rakanaka remudzimu unoera. Iyoyo ndo nhaka yevanhu vatema mani. Yababa ava mukona vagara pekutanga. Eh. Kose vagara pekutanga vasina nguva. Eh. Vachitenderwa zvavaita izvi. Asi nhasi vatenderwa. Eh. Saka zvorevei? Varova vori. Amen. Zvoreva kuti mumusha mavo baba ava pavari vanondone umambo inhaka. Ndatenda. Mukavapa mukana ipo panapa vanokufundisai tsika dzakanaka. Eh, chokwadi. Varova vori. Amen. Saka izvo vakabva raimba zvakare kuti nguo dzangu ndiimbirei baba mani. Hanzi nguo dzangu kana dzinge dzatsvuka tumirai Gideon. Nguo dzangu dzatsvuka neropa, nguo dzangu dzatsvuka neropa, kana nguo dzangu dzatsvuka seropa, tumirai Gidhiyoni. Hanzu dzangu dzatsvuka seropa, hanzu dzangu dzatsvuka seropa, kana hanzu dzangu dzatsvuka seropa, tumirai Gidhiyoni. Hanzu dzangu dzatsvuka seropa, hanzu dzangu dzatsvuka neropa, kana hanzu dzangu dzatsvuka neropa, tumirai Gidhiyoni. Ah, amen. Haleluya. Amen. Vakabva raperetera izvi kuti kana ndakuti hanzu dzangu kana dzatsvuka neropa ndiri kureva nguo chena. Varova vori. Amen. Iko kungogara kwamakaita muine nguo chena ndiye dzatsvuka. Hanzu dza dzemuKristu. Varova vori. Pakutumira Gideon ndiye anogadza umambo kuimba yevanhu vatema. Ndiye akasiya avapakatisa vaIsraeri kuti tiri umambo Gideon. Ndiye akasora muKenani. Varova vori. Ndiye ane chirangano chana Caleb naJoshua. Saka akanganwa imba yevanhu vatema sokuti vanoteera ropa Israeri vanhu vatema. Sekutaura kwazvaazvichiitwa. Varova vori. Haleluya. Saka ndakuti nguva yakwana izwi iri shura rarakaita harina kugadza nhaka kuvapostori. Rakagadza nhaka munyika. Chirahwe chakaita nei? Varova vori. Amen. Rakati ndiperekedzei kumutambo wangu. Imi moita zvamunoita kumutambo yenyu ndichikukomborerai asi nezvandiri kuvaka munyika ndauchika ivhu iri. Varova vori. Amen. Haleluya. Amen. Ndakaseka vasikana vachipepeta zvauda. Ndaseka musikana achitaura nhau yemugarire. Varova vori. Amen. Ndikati chachirangano chaAbraham. Mugarire vaigara mutsika dzakanaka. Chakaita kuti vakuru vakare vagare neumambo vari hurudza vachichengeta nherera yaive nhau yekugara upenyu hwemugarire. Varova vori. Upenyu kana tsika dzemugarire ndedzekuda ari pedyo newe. Varova vori. Amen. Ndedzekunamatira dununu rako zvakarambwa zvakarambwa. Varova vori. Amen. Haleluya. Izvozvo ndo zvine ushe neumambo huri kunzi nezi kumberi kwamuri kuenda uku. Ndaona zuva renyu rechishanu iri raera iri. Varova vori. Hanzi ndo inenge yakutanga weekend yenyu. Zvareva kuti musi wechishanu nemusi wemugovera saka muvhuro inenge yasvo. Varova vori. Unenge wahushe neumambo hwevanhu vatema. Sokuti zuva rechishanu iri ndochisa ana baba. Chaipereterwa nevakuru vakare changa chitaura kunzi hapana aitenderwa kuenda kumunda. Varova vori. Amen. Chaitangira chitatu china chishanu matunhu akasiyana asi zuva rechishanu ndo rakakosha ndochachiri chisi mitunhu yakawanda. Varova vori. Haleluya. Saka umambo hwake Tenzi Johanisi iye woga akanzi ndiye papa kuimba yevanhu vatema. Wakanzi baba Johani kana monamata pese pavanamata zivai baba Johani akatumwa. Varova vori. Amen. Haleluya. Amen. Saka hushe chete neumambo hwanga huchipfekedzwa nekushokorodzwa kuti mukagara mahuri emi munopuwa umambo. Zvamakapuwa nezvimudzimu unoera idi katatu upenyu hwenyu hwakashanduka. Upenyu uhu hunoshanduka nei? Sekutanga posi kuve nerutendo pakati pako. Varova mori. Amen. Iyi nhau iyi haisi kuda gungano. Iri kuda iwewe kuti wakapuwa upenyu hutsva. Saka upenyu hwako hwashanduka. Rugare rwaMwari. Mumwe anobva ati handina pfuma, asi anokangana ane shavi raimuteera. Pese paairara anorota achidya, asi akachiridzwa. Rugare rwaMwari. Haugoni kupuwa pfuma usati wabviswa mhepo iri pauri. Rugare rwaMwari. Saka ndiri kuti kudii mutendi waMwari? Ndiri kuti namatira rudzi rwekwako iri. Vade uvanamatire nyenyedzi iwire mukati merudzi rwekwako. Rugare rwaMwari. Aleluya. Mune basa. Ndakazotarisa pazambara ndikaona nevhu nevhu ratorwa redoto repazambara. Kuti vanhu vese vakunzwa mwera. Inda ndapuwa kapfimbi pasaidi pekukosha kwedota riya. Vanhu vaba kudhara dota riya. Kutozokumbira ini ndapuwa pfimbi. Rugare rwaMwari. Amen. Aleluya. Asi makagadzwa ushe. Asi regai ndikuudzei vese vakabva nedota. Ndikupewo chidimu bhichana. Tarisai mabvezuva ndikuudzei. Rugare rwaMwari. Amen. Aleluya. Amen. Zvaunotaura wakaribata Bata ndozvinoita. iroriya. Rugare rwaMwari. Amen. Manzwa zvandataura. Amen. Zvaunotaura wakaribata zvinoita sei? Zvinoitika. Zvinoitika. Rutendo rwako chete. Rugare rwaMwari. Amen. Ukatoti rudzi rwangu rwese ngarunamate, vanouya kumasowe. Kuita basa rekupisa tsvimbo dzavo nezvikwambo zvavo. Amen. Iwo verudzi. Rugare rwaMwari. Amen. Haleluya. Saka ndiri kutaura chete umambo neushe. Chaakudiwa chete apa ityai kutanga. Garai mune zvakataurwa. Garai muchinamata. Nguva yenhombo yapetwa naamai ava ichokwadi. Yakuguma. Izwi kuti muzive kuti nguva yenhombo yakuguma rakati. Imi munotaura kuti Goriati akaurayiwa nedombo. Ini ndinoti mazwi akataurwa akaurungana akabara hurungudo ndoakauraya Goriati. Varova muri. Amen. Zvinonzi iwe ukataura mazwi akaurungana ane mhinduro. Varova muri. Amen. Kana maakuzoda kuti mushandise nhombo, tsvagai hurungudo dzemurukova. Idzodzo makadzitaurira mazwi dzinonzwa. Varova muri. Amen. Kwete kuzopota muchinhonga nhombo zvamunoita munoma. Idzi idzi hadzinzwe. Vani mukuroona iri. Raitori zidombo ziguriro riri rakatsva nezuva rikanaiwa rikazodimuka dimuka. Harinzwe. Imatsi. Varova muri. Amen. Haleluya. Ukariti uraya munhu harinzwi. Haleluya. Asi hurungudo yakanzi ndiani akamboona panogadzirwa hurungudo? Nhai baba vechikuru. Makamboona panogadzirwa hurungudo? Kana kuti matombo ari papa akazotsva nezuva vakadzidza pasi pano ikazoita hurungudo. Hapana. Yakadonha kudenga. Varova muri. Amen. Haleluya. Iyo nhombo iyo inonzwa. Ndo yakaimbwa nemudzimu unoera. Ndiani angazive chiri mudombo? Ndiri dombo chairo. Dombo danda ngunda. Kwete iri. Harita ngunda kai. Rinopfupfunyuka. Varova muri. Haleluya. Toridze marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Toridze marimba Ah, toridze marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Toridze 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 marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Marimba marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Marimba marimba ndiriya. Toridze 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 marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Toridze marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Toridze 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 marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Marimba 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 ndiriya. Marimba marimba ndiriya. Marimba marimba ndiriya. Marimba ndiriya. Amen. Haleluya. Tenda kuimba kweumambo hwekudenga. Naiwo marimba aya ndiri anhu ane kutaura kweropa remunhu mutema kuti afa achienda kudenga. Amai vataura mazwi andibata. Vakati munozviziva here kuti mupostori akaparara akaera kudenga kana utumu unoti varova muri sokuti baba Johani vakatumirwa mweya yedu varova muri. Saka izwi riri kuchema pakati pedu dai tagona kunamata minamato wokuenda kudenga varova muri. Amen. Tadzokera paya painzi musanamatire magarika epasi pano. Zvainzi mukanamatira umambo hwedenga munopuhwa magarika. Varova muri. Namatira magarikwa mukapuhwa anokutambudza. Varova muri. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndinogara pasi nditaura chirahwe chakaitwa nemweya chandakati izwi iri rinozviratidza roga. Varova muri. Ndakambokumbira panapa kuizwi kana mukandirangarira amai amoni. Ndati ndaenda kunotsvaga manyowa kuchuruku ndikaona dondo mai wee rakazara nemitambo. Handichatauri mitambo yacho. Mitambo. Mitambo inonzi mitambo. Varova muri. Amen. Haleluya. Ndakumbira izwi rakaimba. Asi zvarakazoita manje rakazoti regai ndipasi kana ava vanobvonopepeta zvicho. Varova muri. Haleluya. Ivo vakati vari kupepeta asi izwi rakazonditi ndakusana bereka dzose. Ndakubvisa ngozi dzose. Ndakubvisa masvikiro enhema atinetsa. Kungodaiwo mabhuradha. Kungodaiwo mabhuradha. Nepasina mabhuradha pane mwana umwe chete. Varova muri. Haleluya. Saka muchazviona izvi zvakaitwa izvi. Muchaona kuera kwabatwa. Dzoserai zvinoera zvigoera. Svikiro rechokwadi muchariona. Iro rinoziya tendo, rinoziya nguo chena, rinoziya musika vanhu. Varova muri. Haleluya. Saka ndati zvamakavaka izvi ana amai ishura. Mwari akuwedzerei mazuva ekurarama panyika muchinamata Mwari. Zvizukuru zvenyu zvigotaura umambo hwamakavaka. Sokuti makanzi ndimi ndakutakudzai muteuro. Varova muri. Saka ndakupai pfimbi yezvamakavaka. Muchazviona. Ndati nguo chena ichateerwa. Nyenyedzi ichateerwa. Ndo ine umambo hwakabva mhiri yegungwa huchiuya nevakuru vakare. Varova muri. Kuchirangano chakaAbhurahama mambo. Saka rudzi runonzi kunamata ndo ruchabarwa. Kumberi kwatiri kuenda ichave nguo chena. Kumberi kwatiri kuenda ichave hosana mangwanani, ichave hosana mauro. Varova muri. Haleluya. Amen. Sokuti umambo nehushe uhu izwi yati nguva yakwana kuti nyika ino yeZimbabwe, nyika ino yeAfrica setsoka yaMwari, umambo hwavaJohani huchipeneterwa huchizadziswa. Varova muri. Amen. Sokuti mazuva asara mashoma kuti nyika ichipetwa, saka umambo hwematangwe ndo hwakugadzwa. Varova muri. Haleluya. Amen. Saka ndingataurise. Tambiraiwo kuyera kwa baba. Tambiraiwo kuyera. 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 Kuyera baba. Tambiraiwo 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 kuyera. Kuyera baba. Kuyera. Kuyera baba. Tambiraiwo kuyera. Kuyera. Tambiraiwo kuyera. Kuyera baba. Tambiraiwo kuyera. Kuyera baba. Tambiraiwo kuyera. Yekuyera baba, tambirai yekuyera, yekuyera baba. Ah, ameni. Haleluya. Amen. Saka ndakakumbirwa namai Marita vakati mozondikumbirira vapostori kana maakuzarira masowe ndine mazwi mairi matatu andodawo kutaura. Saka ndisati ndazarira ndinovakumbira vanosimuka zvavo muutsa wake Abrahama, Isaka naYakobe vagotaura sechivimbiso chikumbiro chavakapa tigozogara zvedu zvakanaka tigozarira masowe ndinozoimba kuseri kwavo tigozarira rigove basa rakanaka. Varova vose. Amen. Haleluya. Saka vaimbi munogona kuimba zvenyu vachisumuka.